Hiyo ndio na uyangu na maikulu wangu wa kuna labda ndio tunasema das na wewe yakatanga ngapi saka maikulu wai uya kitaura makaitaura ida mshamuno mwamira zvakanaka mune ndio zvakashata zvirimo zvakafanana kuti muri kuzvishandisa chiro kuti makaromba makaita sina mari kuti sangana mai achiwedza kusanangura kuti wewe wakarombeswa na mama saka takati maiguru zvamauya zvanaka murume yenyu ndiyo tingataure naye kuti zvinofamba sei saka takagara pasi namukoma raiti mukoma ndio nyaya uya nedzimai wenyu munoiona sei mukoma wakati ndiri kuchechi mukadzi asomera kuchechi bana saka mukadzi akati aiwa imimi chifamba ina mukoma kuchechi mukoma kuti ndifambe kuchechi hawasokwanisa kudikira kuti ndifambe kuchechi saka ini ndikati aiwa maiguru kuya zvaari kuya nazvo izvi uri kubva nazvo n'anga unogona kusununguka kuya pamba neng'anga achiuya nemadzibaba nezvaanoita zvazvakawanda saka ndoti aiwa isusu tiri chiro chimwe ngatibate kuti tati tiri kuenda kuchechi tese ngatiende pachechi tese kuti tauya zvatinoshandisa panapa takanokura isusu tinondoberekiwa tindori muchechi yepostori saka nhasi zvatanga maiguru wakuchiuya nezvaari kuya nazvo tochidini manje saka takashungurudzika manje kuti maiguru ngachiitanga nyaya iyoyi panapa zvinoshata pa sinzi aisa kune murume wake tichaona action ichadini ichatorwa takafamba gore rapera muna September ndapinda mbamao ndasvika kuma 77 ndio morosa maiguru akabva kutotanga nyaya iya tanga popoti uyu watondikandira mugoti ndikati zvakanaka mauya zvakanaka nyaya haiperi nekuita zvamurikuita kwaizvi nyaya inopera nekutaurira tochiona kuti vana madzibaba wenyu vaya vamuri kutaura n'anga dzenyu dzamuri kuunza pamba muchiita sei dzochiuya tochionesana zvino mimi mukatanga notondikandira mugoti matokanaka bhozi ini chakudzoserai yatova nyaya yekuti achawiriranipa saka noini ndakazvipira ndikati regai ndichinotaura kumba kwamaiguru apa kumba kwako vabereki vavo bhozi vari padhuze ndakasvika ndikati ona sekuru inini ndio challenge yandasangana nemudzimai wenyu saka hatichazwisani pakumba uri kushungurudza iyo sokusiya ndiri kubasa uri kutukulira mama kuti mimi ndimi mune chekuita nemwana yenyu ndikati aiwa isusu takuchida way forward yamungakwanisa kuti tibatanidze kuti mai varipo wachitsanangura imimi muripo tiri pamusha 1 maiguru avo vanokwira pamusoro pemba yangu inini kunanikira magwere kuzi vari kunanikira magwere ivo watondipa peace order yekuti mukicheni mavo handikwanisi kupinda pa ndochiandastenda kuti alright peace order mandipa yekuti mbamenyi handipindi its okay asi inini kwangu vanouya vachinanikira kukwira munhu wemukadzi kusvika asi unovakomana vatoripo imba vanouya yakandoitawo seyangu asi vari kukwira pamusoro pemba kachakachakacha kunanika magwere ndondorwadziwa paipo ndasvika ndozwa kuti ndozvikuitika vanotora madhongi avo kusvika kuisa mudining mangu inini kusvika muine weti muri kunwa mune ndowe ndochitiko chii kwechi komana ndongoshungurudzika paipo ndoti komana zvoda kuenda novi right vanouya nen'anga chache kusvika mumba mama ivo kusvika right itai simba racho vari kunoona kupi muri mukadzi irerero ndopava ndirwadza stereke ndikati aiwa 2 weeks dzapfuredzi ndakangogara pamba pangu hatisingoitaura tese baba vandideedza ndikati handiri kusvike kumba kwavari nokuti hatikwanisa kuonana bachitaura tese basi ndiri musha 1 right wauya ndikati ngauya wasvika wataura pai watanga kupopota wewe wakadai zvakadai wata zvakawanda ndikati aiwa hazvina chiro pa chine chiro maiguru kuti tionesane tite wewe makaramba kufamba newe kumba kwedu ndikati no problem nyaya dzese dzamutaudzi dzinoda kamari kuti vanhu tifambe tichiwirirane tiri pamwedzi hapana chakashata pa right maiguru akazosvika papoindi yekuti iwe uramba kufamba ndikati no inini handiramba kufamba asi chazoita ngezvekuti kupi tiri kuchechi iye waiziva manje kuti inini ndikati ngatifambe iye uri kuenda kuba isi tiri kuenda kuchechi mukoma uri kuenda kuchechi saka kuti tiite connection yacho yabva saka inini ndakazoti no iyo iso manyanya musi unondobva tasvika pamba right maiguru namukoma tauya tichigadzisana nyaya iya iri kushupa iyi inoda kuti tionesane tiite way forward ndipo pawakachita kupopota kutanga uchipopota dzimara wandisvipira kumeso wandipfirira ndikati aiwa inini handikwanisi kudzorera pa inini ndauya kunyaya kuti tiite way forward
ndakava tati mangwana acho pandada mwana tezvara ndo iya iripo tauya ini mukunda inyurura mufamba izvo so ndauya tine nawe kuti tichifambe tichione madzibaba akaya auya ari kumutaura kuti pane zvinhu zviripo takashata ngauya ataura n'anga dzake dziya dzichiuya saka ipo papo ndipo tabva tachikuonana machi ini ndatosipenda mari atatobva kubasa kwangu kure kuti ndikwanise kuuya kuatinda iye iona wakutoti iwe kuda kufamba pinda muchechi ngatifambire muchechi muchechi maiguru hausi kuenda muchechi saka ndipo pava paita challenge kati no tinoita sei wanatezvora tiri pamwepo pekuti ngatifambe wanatezvora kuti no spirit tofamba tisaidi kumukunda yedu zvabuda zvese techioni tiri pamwepo saka maiguru ochikakata panyaya dzekufamba hapachawirwani saka ndipo pamuri kuona tazvoti nibisa kuno matare anogona kutibatsirawo kuti nyaya yedu idini ibude zvakanaka saka ndiwo chimiro chiripo imimi chamunja sauka kufambira chini problem yamunja sauka apostoli chini yeye haisi kusangana ndakuzwa problem iripo ndekuti maiguru vari kuti pane zvandiri kusangana nazvo kwavari kuenda kwauri kuenda nometa kuchechi kun'anga kupi kwaari kuenda ndo vari kuti tine dambudziko ratinaro kana maiguru vari kuenda kwapenda wachisangana nezvausangana nazvo handisi izvo zvondo zvodateereriwo uchitima ndikatindon'anga inini handida kuvataura kuti sai handina saidza ndati ngatende kuvawo inini ndiri kuti maiguru wari redi kuti wauye muchechi kuti maiguru hausi kunamata baba wari kuti zviro zvauri kuona hausi kuona muchechi ba handiti muri kuona nenhau yekuti isusu tikakwanisa kuti titi maiguru ngatifambe maiguru uri kuti ndiri handisi kuenda muchechi ba saka isusu takuchiuya manje pano padari kuti mutibetsere kuti maiguru ati ngatifambe patiri kufamba tese tende muchechi tende papi ndizvo patiri asi chatoda kuda kuti tiite way forward kuti zviro zvedu zvidini zvimire zvakanaka. Maiguru sungai ndiye maiguru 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 chikunesa ndamera pamberi pedara makafutasi inini ndakadai gulapera muna Mei ndinozi tapewa janaso kana kuti bati ndakati gulapera muna Mei ndichibva ndabaiwa nemombe tine pamushabe kwama ndiyakatachipirwa mahabo saka mombe yakauya chibva yandibaya papakaita pamatero kudai ndakavhumburudzwa naye ndine mwana kumusana kubva kumudhuru kusvika kunoko rake racho mwana anombotsunukawo ndandakasunganerera saka ndavhumburudzwa naye kusvika ndati rapata ava babasa matasva ndakanga ndiinawo ndokazomhanya kutora mutu doimera mombe yabva waita saka mombe yangada kuenda kubhucha kourayira mombe saka wakazi chizosvika wakomana wakanga wazi watore mombe iya wakanga wachitotera mashoro akudzimbire wakazobatsirana neavo mombe yagatiza asi ndanangotora pata watsunura mwana watora mwana saka mwana kangokwechera chisaitichi saka zvadaro ndipo payakatangira saka mati mimi mombe yakuzvuzvurudzai nyaya yechekupinda nyaya iyi kuti izosvike pakudaro inini ndakabva ndati kuti ndakagara kusvika muna September bami akavhapirwa nemwana mwana wangu aina kuSouth Africa akangotsvarwa ikoko andambomuona saka bami akazoya muna August pese apa tatisina inini ndakazoenda kuchipatara ndibva ndaenda kuchipatara kuyabva ndarapwa asi ndakazotoita urwere kuti andigoitakura huni kana mugomembura kukwanisa zvakazotoita pari kuti ndakanyanya kukwara muchesti musoro nemusana saka shure mekukwara muya bamini wakazoya muna September achibva wauya wakati wapinda pamangu bvatamusana baba saka mombe maitauriri mombe iyi ichazobuda kuda aiwa titaurire baba munini ndiyo akatuma mombe here kana kuti hawasiwo akatuma mombe ba mombe iyi yakanga ichitobva kwamandeya yatengwa ndimhimini chananga tikuti kana mombe yanga isina relevance munyaya murumbotaura nezvei makazozvinzwa ichabuda pamberi bamini wakutaura nyaya baba mini wakauya iwo wachibva wati maiguru ndine chigumburo nemi tapedzawo musana imimi makabayiwa nemombe mukasimudza mhepo yamakabaiwa nemombe mukaisa mba mangu ikandiurayira mwana ndipo pakatanga musoro wenyaya inini kubaya kwandakaita nemombe semunhu angasi kuenda kuchechiba ndakangotakuwa ndakanyarara ndibva ndaiswa pane vamwe madzibaba ndikazomuka after 3 hours ona ukangoungana wakutochera madzibaba havana zvawakataura
Asi mashure mekusada wakashika. Madzibaba wana chawakataura asi wakati kuna baba wangu chipotore mukunda wenyu muende naye. Pamba paari pane zvimhuka zvida kuzomudhurena ropa akadara usiku. Shuwa ndakatorwa ndikaenda kumba kwedu. Ndiri kumba kwedu kuya manje saka ndangokwira ndichienda kwamadzibaba wakubatsira. Ndopatakazoenda makwena bamini. Achibva ataura kuti maiguru ndandoti ndichawanana nemi. Mimi makauraisa mwana wangu nemhepo yamakabaiwa naye nemombe. Ndikati bamini nyaya muritaura iye angachipendo cheche kwaMarange. Muri mupostori chaiwe kwaMarange. Iye akati ndiri kunamata asi hamusundipembedza. Ndikati aiwa inini ndiri kupembedzai asi pamasoko amakutaura makundipa mumwe muono wandandisina. Ndafungidzira kuti mhepo yakandikwadza nemombe yakabva kumba kwedu. Nekuti mhepo yekumba kwedu haingavi kuuraya mwana wababa mini ichisiya mwana wangu. Ndipo pakatanga nyaya yedu. Alright, saka nyaya yenyu ndeyekuti imi makuferedzwa nemombe. Baba munini wakazouya akati mimi mhepo yanga yauya kuuraya nemombe. Makabva mairasa kubvisa kumba kwenyu. Mamaisa kumba kwangu. Mama yauraya mwana wangu. Ndo pane musoro wenyaya ndo payakatangira. Kumashure kwese uko taiwirirana. Kana pakadaro saka inini mubvunzo wangu wakuti imimi mombe yekumhanyiswa yasungwa tambo yadambura kana kuti yakatombopotswa nedemo mombe iri kutoziva kuti mweya wari panapa ndokuti panapa mombe ine chiki yobva yakuona imimi nenyaya yechiki dzainayo yobva yakutungai pane mweya hapana. Saka sei makazozi mabaiwa nemombe vamainiswa mupostori? Ipapo wakangoti regai tiende nemunhu munhu abaiwa nemombe wafenda instead yekuenda kukiriniki woendeswa kumupostori. Why? Akakuendesa chakati ndizoendeswa ikoko mushure mekunge asandabaiwa nemombe paine 2 days mashure ndakanga ndatombotaurirwa kuzi ndaona rufu manangisana nerufu rufu watosvika mumakumbo menyu shandisai munamato isoso ndakashandisa kwe 2 days zuva rechi3 ndisati ndashandisa munamato ndopanda ndasanganitsaona rufu rwakanga rwatotaurwa kare. Angakutaurira nyaya yerufundia pandakanga ndangoenda kubatsira angakutaurira nyaya yerufundia mamwewo madzibaba wakatoita toda muziva uri madzibaba ivavo habvi kunoko notobva kwamai hazvina basa ndoda taumuziva saka mama enda kwamureva aiva wakanga wauya kumba ukachibatsira panext door saka ndiani waizi madzibaba isaka asi senemo yavo inini handisi baba isaka ndobva musiyana matira mweya werufu ndobva tokupai manhombo sarai muchiita ndadzoka kwamureva saka mupostori wamakazoenda imimi paka akazokumutsai matumba ndiani ndio futi madzibaba ivavo ndandakatoita 3 hours ndakazorora coincidence iyi mona chandokuramba icoincidence handisi muprofita uyo haagari kugonde pano unobva kupi kwamurewa imimi wokuprofitai kuti mataisana nerufu in 3 days time handizvo imimi muri kuti mama muona kunext door kwanga uya handiti 2 days dzopfuura day number 3 musati makanda nhongo yechitatu maka matungwa nechii nemombe mobva matakurwa imi makuna chamukuziva mobva moendeswa kuti kune muprofita uya kwamurehwa uya achindoti muarea iyo semuprofita iyo wobva sikwabva kumutsai akakuendesai kumuprofita iyoyo ndiani mwana wakanga watoripo akazoti ndimbosvikaonai ambwezwai wanhu wakakuendesai ikoko waitoziva kuti maifambirako kana kuti vanhu vakakuendesa ikoko vanhu vanga kutoziva kuti makanga mapihwa munamato we3 days
inini handina kungava kutanga kutantaresanangurisa handina kusimuka ndichiti ndikobatswa namadzibaba ako ndakaenda kuhodha mahavhu madzibaba aigara chemuroora ndikaenda kuhodha mahavhu pamwene wacho pamaishe munyaka ndotura mahavhu aya madzibaba aya achibva kuti nditaurirewo madzimai amusa mahavhu musagawo kuti kana wapedza zvavari kuita wasvike pano nemazwi avo ndo matauriro andakaitwa handikuti ndakaendapo kuenda izvekuya pandikuramba pandikuramba ndekutaona kwamandi hawamuzivi munhu ngozi munarogara kwamurema saka sei imi marwara ubva kuendesai kwaari ndiwo musingatomuzivi haagari muarea imomo saka wabva uchaini kukwendise ozaise mataura nenyaya kuti imi mwana akakwara akaita roho yakakuruzhika saka imi mochitora mwana akuruzhika kuenda naye muprofita musingaendi naye kuliniki apa pawakati rega tiende pamadzibaba kanaka wacho wemota akanga ada wemombe akanga atofonerwa achibva ati ndiri kwamatondola ndine dhirivhari yandaendesepo saka imimi mire ipapo ndiri kuya kotora muntu endendai kuchipatara ndichobva ipapo ndakandazoenda kuchipatara ndikaenda kusikana ndikaenda kuexray ndopatavudza kuti pamakaenda ipapo muprofita wakati chii pandakaenda ipapo profita ana zvizhinji zvaakataura zvishoma zvacho akazongotaura akati imimi baba ivi kutaura baba wangu wakagara apa nanamai wakwangu aripo nanasisi nanamukoma wese dai mambosudurusa mwana wenyu ipapapo taona mwiri wake uri kusvetwa ropa akarara achazongofuma akazorora ndo matauriro akaita hana zvizhinji zvimwe zvakazotaura saka vana baba vaya vakumbira mukwacho mati kuzorora kwekutofa saka itimora ishu yangu pairi ndekuti muzosvike pekuti amakaunda accusations dzakwamunhu pakamino kanguuya konguuya from nowhere kutokusvika kutaura kuti mweya wangu naukura iwo ndourai mwana wangu inini kubva kwara kwandakaita kwese baba munini wandakazotanga kuona muna September pawakapinda mba mangu achitaura masuku aya pese apa tasingaonani ndaigara kumba kwedu ini ndikubvunza imini ndati hapana here chimwe chinhu chakaitika chekuti baba munini wazouya wachitaura mashoko kuti kaniteumi kuti munhu anobva South Africa umbosvika utaura kuti iwewe mombe yanga iri kutunga mweya wanga uri kutunga iwe wakada kuuraya iwewe handiti ndo wakazouya kumba kwangu kwauraya mwana wangu that's from nowhere inini ipapo handizivi kuti bamini wakafamba here wachizwa wachindizwa ndini makataura masoko maiguru ava vakatanga akati zvandazwa pana madzibaba ndazva kuti hamuna kumira zvakanaka baa ndikati madzibaba wacho kana aripoze inini ingori padhuze apa ngaauye inini ndapinda chakatanga futi chimwe ngechekuti ndakapinda mangu mukicheni ndopinda ndoona pamusoro pembedhe pane nhirikini pane dombo rekumadzibaba riripo chakasunirwa zvinekerapo chimwe chindotsunwa ndaona nedombo uratidza kuti nderekupi kumadzibaba inini ndochibatanidza macho kuti vari kuenda kumadzibaba nenyaya dzavari kutaura kuti baba mini raini rese ranga ritoripo paitoprofitwa inini watorire umbo ndikati aiwa inini maiguru ngatichifambe mbichana kuti kuitira kuti chokwadi chamurikutaura imimi chidini chibude zvokutoti zvamuri kutaura izvizvi wese wari mawitness aripo akaedwa kutoti ari kuita kutoimba nenyaya yacho kuti makabatwa pese hapana pamuripemera tikati aiwa kana zvakadaro zvakanaka tinochiita way forward munoona imini kuti mujekerwe ndini ngokuti nini handina chitemani bva muchiroorwa mane makore muri mumusha medu hatina dambudziko asi dambudziko rachiita manje pekuti kuri kuenda zveprofiti zvake nyaya iri kubvunzwa yabvunzwa pandeyekuti makataura here masoko ekuti mhepo yange iri ndiyo yauraya chii kwete ini ndakati nyaya yedombo andakaona ndakati imimi ndimi dombo iri muri kuona nekwamuri kuenda zvikunangana izvi padombo waramba ka wakatotaura mukoma wacho dombo rakaiswa ndiya dombo iri handina kuziva basi nokuti ava vanongosununguka handisipo vanongopinda mvumba dzavo saka ndakandoti inini munhu undoenda kuchechi yake madzibaba yacho ndivo handone matombo ake ngokuti hapana mweba munhu amboripo pokuti makambomubvunza here kuti dombo rabvekuti ndakatotaura wese nditoti dombo rirakurandidaona aitiwo maikuru aiti handizvizive inini paakataura inini ndakatoti inini handizvizivi handinambobvira ndaisa dombo kumba kwaro uyezve dombo racho haana munhu wakapangisa dombo ndakatipangidzira vatakatinawo paini
ngatifuta mufoni kuti asi ishuwero kuti madhongi ari kuitira mberi Sakaita pane imba yakanga iripo mudzimai wake pane dhongi rakanga richitorwara shuwa rakapinda dhongi mudhainingi mavo haisisiri imba yawachikushandisa mudzimai wacho akasoshara saka dhoo racho harina kiiba zvokuti dhongi rakangosvikawo kuti kwakurunai varamira pavharanda varagumuna dhoria dhoo vharavhurika ranga risingakiwa hapana kiiba saka richivharaita kungoti pindai padhoo richivharaitira mandoro padhoo achibva uya pamina akati makambozvionawo iri zviri kumberi uko kune mandoro aripo newetiri katotuma wana ukaenda kokorora shuwa zvakadii zvakaitika saka ini chamura muntu munoona kuti nyaya yacho ino kunofungira kuti nyaya yacho inasara pasi lazima ikunike mushauri ukazounza nganga ere papapasi urikuudza mari yacho yako kune imba irikupindwa nen'anga unopinzwa iri shuwa mumba isiri yakoba imba muroora kuti unoenda kutora n'anga wapo zviprofiti achiuya achiita mashifiti akaanoita goti vamwe vese vakadziva kuti ina kuti ubuya muri kuona taita simba kuti ngatiudze kuno inaudza kuti tinoenda kuchechi iye why asikaendi kuchechi for 10 years now haendi kuchechi kuchechi n'anga chakuma uyu uri panapa muchemberi uri panapa murume wacho anoenda kuchechi murume wacho unoenda kuchechi mamusungwedzi amira pamberi pedara mambo kutasa ofada rekuti baba kuti mukadzi aendi kuchechi mndochia zvinonzi Abraham Natasha ndizvo imi munoenda John Maranda chokwadi mukadzi enyu aendi kuchechi akambomira nezvinetso zvakaitika kuti ambomira chandoziva kuchechi kana atomira wakamiswa nechechi anomiswa nechechi akamiswa nei kungomira ichatsanangura tsanangura nawe atauya panapa iyi mudzimai pamwe ari kutaura inishoti pamwe aidimbudzira vangu kuti waitaura inishoti panhau yekuti uyo atungwa nezvekutaurwa ndikuona uri kungarangara isusu nababa munini uyu hatisi kuzwisisana babva sefemiri yese yekwamatasva une nhau yaakauya nayo achitaura kuti muri kuunza vanhu mhuri yekwanyatoti waideketera kumba kwangu wekwanyatoti tikati isusu wekwanyatoti hatiwaziva samoni rakasvika pamba pangu ndichizi kundizope munin'ina ari kudiwa kudora rekumambo kutasa kutaura kuti ndaunza vanhu vekwanyatoti here 1 2 unezve pamwe unezve maitiro aari kuita nefemiri asina kusaruka vanabai kuti vanhu vari kumuti wakabata tikutaura kuti vari kuzi wakaromba asi yena haasi kubhirivhaba kuti inini hana kudini ba saka akafona ari Jubek aifonera inini mukoma ndiri kuuya arifonera sekuru taurira muzukuru wako kuti mukoma ndiri kuuya kumba zvino ndiri kuuya kumba da kuti tienzanisane namukoma wangu ndanosufungidzwa kuti uchataura mudzimai akati nda kuenzanisa namukoma wangu akabata sekuru ari kuharara akandifonera ndikati ayo mazuva akanaka asi mutaurirei sekuru kuti anouya dare shuwa ragara riripo mumusha medu takambotaura harina kupera unouya munin'ina todaidza wana mukoma wandauya pano totaura tiri pamwe chete kana zviri zvekufamba kuenda kuchechi tofamba takasununguka waita zvakanaka munin'ina achisvika munin'ina akati ndauya mukoma mangwana ngatifune kuenda kun'anga mutichenese ndikati hatifambi tiri wairiba ndio vandafonera sekuru vandizvo zviro zvamakataura kuti muzukuru kuuya kuti tienzanisane ini ndakanda tobata wana mukoma wese ndikabata umwe wakagarapo ndikabata zvikanzi ini handifambi tira kuti tiende kun'anga tichenesane tiri wairi wamwe andiwirira nawo ndio mashoko akataura adaro akabva asumuka bvadzika kwana tezvara baba wari papa ndikanzi nemudzimai handisi kupindana naba ndakabvunza tezvara waari kupikisana naye kana kuti ndiani zvikanzi uri kupikisana nedare nezvekwamatasva saka wauya kwatezvara kodini uri kupuma imimi here wana tezvara kana kuti uri kupuma isusu yekwamatasva zvikanzi uri kuti nhau yangu iri kwamatasva ndikati katidzoko kwamatasva ndakati tezvara fonera munin'ina auye kumba shuwa tezvara akafona tikasanga nemunin'ina kumba ndikati haichatauri tiri wairipa ndikataidza nikisidiwo mabvudza uye watizwe mabvudza agara apa munin'ina ndinoda kutaura kuti nhau yakafonera ari Jubek kuda kuenzanisana namukoma tabata mukoma mukuru wari apa wari kurwenzi wati ndaakuuya asi kanga asvika munin'ina mupei foni titaure naye ndakafona aro munin'ina apana bva ndikukoma ndipei 10 minutes iye akabva aenda kumba kwake takatogara mukicheni mamushemberi baasumuka bva aenda kumba kwake baachinja apedza kuchinja baatoenda kwauna unogara kwauna agari pamba apo unoita zvekuuya munin'ina zvaakuenda uyu kazi ndipei nhamba dzamukoma dzacho ndidaidzire ndakandomudaidzira ari kufamba ndisati ndandosvika 5 steps ndizwe ndakufoniwa ngesamoni ekwamutosa Abraham Natasha nditapiwa kudzipatira mudiwa Saturday
akadaira wacho ndikati ndio nawe tatu tienzanisani yatiwa kwa mtasa zvikanzi nawe yatiwa kwa mtasa munozvizira kwa mtasa hapana kupera 30 minutes aibva afona zvakare ari kudiwa no ndaita mistake handi Abraham Mataso nditapiwa kudzibatira isusu tatamuzira kuenda kwasabhuku shuwa takazotoendawo kwasabhuku komuzivisa kuti ndo nawe yatadaidzirwa kuno sabhuku tikamutsana akati handinayo ba saka zvadaro ati murudiwa kwamambo Mutasa ndakafonera mukoma ngomereza Mataso mambo wabvunza mubvunzo mazvizvi mubvunzo wabvunzwa naTangamiri Mozwa apa mwenda unogona kungotaura toda vanhu vanoteerera vasingapedzeri dani nguva vachipindura zvavanenge vadi pamasimuka mambo wabvunza mubvunzo kuti sei mine awkward arrangement yekuti iwewe una madhodha marangi mukadzi uyu anoita zvinhu zvisiri anoenda kunaka nekurege ndepakati chapindura kuti mukadzi uyu ameno mambo akatomboti akadzingwa here kauti akadii izvi zvamunotaura izvi tiri kuziva kuti hamusi kuita nekufundira very sorry mambo indura mubvunzo vashaishika mudzimai apindi kwaJohani Marangi takambomira sefemiri aine matambudziko aiitika pamusha wairwara achibudirwa achitaura zvaaitaura saka taenda kuchechi takazidzokera wanatezvara wakati kuti adzoke kuchechi zvakauri mukwambo asi dambudziko harisati rapera rekuti rigadziriswe nokuti wese wakabva waramba varasiriwa mudziva kwekubirwa nezikuti saka ndingamubona maningi maakutaura nyaya iyi ndekuti mukadzi wenyu ndiari kubudiwa achitaura kuti baba munini wakaroma achipinda mumba mai mambuya Mataso ese achinongedza achitaura kuti uri kubudiwa ndo nyaya yenyu chacho saka nyaya yenyu pairura tikatopedza nguva endai panzara panani endai panachihera panzara muchienesani roba modzoka moti basa mwamba totaura kuti uyu uri kubudiwa wobva azikanwa zvisho uri kubudiwa ireka kuti idhimoni kana ari kubudiwa mwamba tozi kana ari kubudiwa nezvokumusha kwani kwake pari kutaurwa pasvika kuti pamarangi ndaienda ndokwandakazvarirwa kusvika ndinoona asi nhau yadai kudirwa nayo yakanga iri yababa mudurwa siri panapa tikamboenda zvatinodaka hatiti munhu anoita zvinhu mumutami wanhu zvatinototi tese tototi zviriko here mumba mambuya uyo hamupindwi ndimi handinombobvera tererai mbuya pamusha pewanhu panonzi pamusha pani pamusha pachina mbuya pane munhu mukuru ava varume wenyu ava vakanetsana imamupindiriba mutoriwo muwi uye munhu ndiye akabata varume vaida handiti zvemadhongi ndazvizwa zvekuti munopika dzimba dzese ndazvizwa unhu hwenyu pamwe mune makabudirwa pamwe mune muri inini ichabatsire mambo watotora tendaikoti mweya wamunawo imimi ndiouri kuitisai zvamumitee murikuona izwai toatibatsirana ngatiaitonga tikunzvenga ngataura nechii zviripo chokwadi handizvo murume wenyu chaiwa murarana mamubezo wataura kuti the reason why makamira chechi is because manga muri kubudirwa saka chechi yakati nemugadzirise chii muzodzoka kui makagadzirise kuchechi saka nyaya iri pekuti chiwanhu chacho icho munhu wese anofanira kuziva kuti chiwanhu chinguri penyu chii ndechemumusha maMataso here kana kuti ndechekumusha kwani kwenyu achichawo kachisingazikanwa naMataso wariyo sei chichiuya pamuri ndosaka tasingazvizivikane kuti chiri pamuri chiri kunetsa chii wanhu wese waripo wonzwa musanetse vanhu because confusion yese iri mumusha wangu is because of you ndimi muri kunongedza vanhu ndimi muri kunongedza vanhu ndimune madhongi ari kuwedzera madhaining evanhu ndimune zvese ndimi zvese ndimi ndimi ndimune pisoungaite sakarorwa munhu garai pasi matanga kutadza kuwirirana nekubudirwa kwenyu because kubudirwa kwenyu ndokukudhairektai kuti muite zvinhu zvisiri kuwirirana newangu because right now hapana unotaura kuti handitoda kuenda kun'anga because makambomiswa chechi saka endai kun'anga because kukazi endai boka kana kurudzoka kuchechi mazodzokepi kuchechi asi n'anga itomboendai because ndokwemuruswera muda kuti mai hapana kuda unyepota teindi kwakati mukondikuyo kwamuruswera
ndingwa mtu kwa kuswira Udeme. ende kana shaika hari tishaira John Marangire ishaire kwenyu saka gadzisa ishaira ani Gare komataso. Rede komataso sei. Komataso akuna asikana. ora mira gare pasi mbuya tole pakukura kwavo kwese wanga wandorima rumbitswana handina mbona madziva akuchuya ngekurova wakadzi wacho wangofamba nemakuva mukasvika pamba pedu pane tengi riripo remvura pakutingorima zvekurima ndakazobuda ipapo nekwenda nevamwe vana vechikoro wapera kukorwa iyeyoyo watova wane mupambo ndikachengeta muzukuru wake akakura ane mwana kumusana asi ungoyamba kwangu makagedha ungoti mwana wakoyu wakamudii wakambomudii ndikati nakisai umwe mhusvipa umwe mhutsvuku chipo chake iyeyo chaakapinza imini zvekuzvura makafamba zuro makafamba nenini makafamba neni zvemakafamba zuro pakaziya pedzi yangu yakati wangondifambisa nhando waototipe mari yangu yekuti ndiro yekuroora una kupera unoti uyu makamudini makambomudini ungoona mari nekurima Taura masoko. ende imoone bhanana rana ungoshaya ende wane ndinowazukuru 30 wawo iwo wawo waliwa ili apo pasine wepamupamboba iyeyo akabhadha nayo 30 warumwe tua wande tua wakapurira kwako makuru uyu ngapamaikuru mwana uyu zvawakangapurwa kwamaikuru inini ndakasvikawo pane mukadzi dazaya handida kuona mukadzi wacho mandakanotuka kuti pane munhu wakafangani pane vandarorwa ndibaba vandandobarawo nawo saka yamusuro uyu manje ungopapa wakabhata maibhapira kurwedzi akwira kwenda kurwedzi kogare kwei uyu mhatera kukoma zvaipindirana mukoma mabhange ipamba akatenda bhandatiza mai wako uyu ndizvaakauya inditaurira mai wako guroyi ndibhandanyara kunamba ndiri kundonamata angu kundoramba ndiri kundonamata uyu mukomiti wekutoti muchechi uri kudaidzwa iye ngoti ndingoda kuzonamata pane zvaitika saka ndikobva ndafunga kuti zvingoitika zvacho iye ngutorwa mumba mwangu mahashoti izvozvi zveusiku madzibaba usiku nemasikati wangokwira pamusoro peuya peumba yababa munini kunanika wayo wakamurombesa mwana ine ndingoenda kuchechi handisati ndabatwa kuchechi kwachoyo kana kuti ndimire kunamata zvingondinesa ngekuti inini chipo murume wangu akatukana zvendakufa kuda kumabhuya ugare pasi ungozoita zvingotaura wakuru ndozveungoita usazombire kunamata ba ukamira kunamata mhepo yacho hauzoikwanisi vaitakanamatia iye ungobva ati chii chacho chouri kunamata neiyo uri kwarombesa mwana aibvamba kuita kukana mharumudzwana kwamaikuru kwanga kuni kwakomana wairi ininiwo wakomana wairi kuita 4 it's okay ngatitese handi patataura tene gatende mpa tozwe zvinoda ipapo yes baba amsuteni mkoko chekapi mataso ini kusunga bala kuda kunaita inyaya yemazwa wakutaura kuti takazodai kusvika imba yauya kuno saka inini munouya ndikagara wakandifonera mukoma kunokupa kuramba uninouya taane nguva tisikaonani kune munhu auya kuno urikutaura kuti toda kuti timboite dare ndikati mazwi akanaka kana auya akadaro mazwi akanaka asi zvotinoita manje tikatautaura naye tautodaidzana nefamily yese nekuti handi kutanga banyaya yedu iyi kuti kupindura munin'ina ndikati hakusi kutanga banyaya iyi nyaya iyi takabva nayo iyo iyi yekupumhana kwawo arikuma ndiani kwakare angandikodai nyaya yakaita ngeyekubudirwa wakadzi uyu mudzimai ari apa waibudirwa madzimai ake 2 uyo aibudirwa pamba 1 3 saka isisu tikaenda kuchechi paunonoyavatira kuti no isisu ngatimbobude kuchechi tokuendo tikati hatindo kubudiwa
tinotanga taenda kumwedzi wecheche tichikumbira kuti zvamari kuona tingoita kuti tifambe nazvo. Takaenda shuwa tikapiwa tikaendeswa kwaishe Mandeya right vanhu vedu avo vadombofamba munyika. Saka isi taenda kushe Mandeya. Ishe Mandeya vakatipa mapurisa kuti tifambe naye. Takafamba makati wandei mwese Mozambique takapinda munomu tikapinda mwese motaipinda asinye makazi tapinda mwese imomu nyenge ubata babonina nyenge irisa babonina nemunina ngotedzera wari kuti munina ngotedzera inini wakauraya munhu ndozvazvo kuda zvirudini zviri kutaurira. Saka inini kumira uri kubatwa chipi uyu munini anyokufa wakauraya munhu wakacheneswa tiripo kuti uyu muri munomuwenga uyu muri mupomera mhosva dzakawanda tiri tese taifamba tiri 4 tese. Uyu ndiye anga kupomera nevari kubudirwa kuti wangaitungamirwa handiri kuda kuvazwa handiri uyu ndisori pamwe apo ndanoda kuti ndisvike pekuti kugara kwese uku ngenyaya iri unyarwa yaane makore hatitosvikika kuti 12 years nyaya iyi yaitika. Wazi ngatifambe takaenda kwatakaenda bhoera ndautaura patakaenda kubhoera iye ndiye aitinongedzera kuti hambai pakati ndatakuzi unoramira muchitaura kuti uyu nhingini Isaya right. Taenda uko takaenda kwaGananzaro ndiye akatitaurira kuti taitoti muruda kuti tiende pini nanina uko tainongedzera asi tainongedzerwa kuti angatende kwakurutaurwa kuti kungobatsirwa zvakati. Takaenda bhoera tasvika ikoko takaenda titori family tisiri 4 badziva nevamwe family tasvika kuya kwezi tapinda zvikazi mimi ngeimwiti mukamuri kuda kuuya kotsvaka zviri kunetsa mukati memusha muchisiya wakadzi mawasire tikuona pana wakadzi apo mawasire wakadzi musina kuuya navo. Inini ngechemwoyo ndatototi shuwa ngekuti uyo anga rubudirwa wake uyo rubudirwa uyo rubudirwa tikati parutorwa tibva tataurirwa kuti imimi izvozvizvi zvatitaura izvi uyai kuno panapa endai motitengese pakataurwa kuti paduya namombe 3 tikati right mombe 3 kazi hamubvisi pamombe dzenyu nyaya isina kubuda ba mwauya nowakadzi 3 wakadzi sori ndauta wakatatu ndindautaura musina kuuya nowakadzi tikawirirana kuti no kana tasvikirwa pakadaro ndiko kuti nyaya yedu yadini yapasa nyaya yedu yadini yapasa. Takasimuka paya tatowirirana neari titauriro tasvika pawatsomba nzara yakuruma tikati ngatibozve tapinda tiri kudya paya tindorimo munin'ina yakabhataura kuti inini uko taenda kuya pane chondazwa pakuya takati munin'ina uruti isu tiri kufamba kudarezvi tiri kufambirei handiri kuda kuchenesana iwe icheneswa uyu munin'ina wako yacheneswa mwese muri wairi newakadzi vari kubudirwa toone kuti ichokwadi. Saka kana wakutaura kuti hauchati toendepi manje takautamira paya uyabata kuti inini ngatitsvake kumwe kwekwenda ukoko tabva kuya masoko yatauni taifamba tine mupurisa watakatapiwa nemama wokufamba naye zvese ndakatega notibhuku nebhiro tikati nyora chese chowazwa kana chikataurwa inini nyora pasi. Tindori ipapo takabva tatoparadzana kumba tinozoenda tesepa wakabva asimuka aibva achitora mupurisa uyu aibva aenda naye muri kuenda nyaya. Ipapo takataura kuti kanga waikokugumisira kuzouya muinditaurira anenge asangana nedzake ngatapega because apa mwatoti bhatisisa uchete tauya apa. Saka mumwe ndiri kutaura ndidini takabva tadaidzwa kwamambo Mandeya waenda kwamambo Mandeya tadzika kuya kwashe sori tadzika kwashe Mandeya pekusvika ikoko
ichemande waibudirwa wakatitaurira ini ndakazotobviswa mudzimai wake uyu ati ndabudirwa zvazvaakirana nachemande kudaremo zvikazeraio ndakakutaurira iwewe muchitanga kuuya kuti tazikikupidze muye kuti zvinhu zvizvizvi chiwanhu chiripi chiripo ndikati saka zvikazi wabva kupindurana kubudirwa kuya kwapera wamwanga sokubudirwa mukadzi wake mukuru ndiye akabudirwa ipapo tabva ipapo wakataura kuti kunoku chaiko hakuna chomwa kana mungaswere muri kutenderera hakuna chiro uya kutaura kuti hambai kubadza ndikati zvakunongedza kuti hambai kubadza ainongedza mumozambiki ndiko aruswerani handisimuki kuenda baba ndiri kunatsauzoti hakuna ere ndiri kubvunza hakuna ere anoti munhu akaparana yake kana wakauraya munhu achigadzira mhepo yekuti ihakire ibatirwe ndomu ishemande wakati chii wakati tisisu wakuda kudzokera kuchechi dzokerai kuchechi takapiwa ngechechi kuti fambai naona hakuna chiripiba chotiri kuonaba dzokerai wakuda kudzokera kuchechi dzokerai ini ndakati ndiri kuda kudzokera kuchechi munini akati wamwese mufamily wakati taudzoke asi uyu mukataura daro basi hapana chikaitwa hapana kana akabudirwa wakahakarana awo it means wakawirirana pane pawakawirirana wakataura handizvo saka zvawakawirirana zvodoudza kuti pawakabatana pawakahakarana ichemandeya ichemandeya pawakahakana wakataurana kuti kudii zvakazoita kuti ichemandeya asvike pekuti ati wadoudzoka muchechi dzokai kuchechi uzi ichemandeya akamutangira wadoudzoka kuchechi dzokai kuchechi ka pasina chaonekwa wakapindura maripoti arisonyorwa ngemupurisa kuti aenda uko neuko ndouko ndizvaanga agwekaroti achitaura kuti indini chondiri kuona ndechoti imi mudzokai kuchechi waruda kudzoka kuchechi ndiri kupai tsamba yekuti mudzokere kuchechi so zvakaitwa tikapiwa iyoyo mhepo nyaya iri kuitisa izvo toda kuti ndakupataura ipapo kune shamwari yake yaigara naye Jobeki uyu waiti ari Jobeki unokwanisa kutumira zvinhu kumba uko neshamwari yake kana kuti shamwari inotumawo uyaiuya nezvinhu zvaauya nazvo shamwari iyoyo yakadhisapia iri Jobeki haina kuzikana kuti izvozvo ndio mhepo iri kubatwa munin'ina iyoyo kubva kumasoro kwese ndiyo nyaya yatati ndodii efizbe tatonozwa kuti wauya kana hatina kumbozwa urubata mukadzi mwewe izvozvo ndizvo tisina kumbozwa kuti munondizwa mudare rino takambouya tichiri mukaurwa chiri beleti takambouya nenyaya iyoyi tikabva futimo daziraiti kunoku tikuenda kuti titokufambisei kuti mwene saka zvese zvezvo hazvina kuzoita takatadza kuwirirana nemunin'ina ndiye ari kupomerwa mhosva yeshamwari yake muriko muka uru inini muri undoona handiti ini ndiri kunamata hatiendiba uko isisu ndio tatiri kutaurirana navo kuti tikata kuda kuendeswa kunyika mati zokerera izvo mati hatidini kuti takumbira kuti musaendeneka kuti mati hatendi ndatidini kana tiri ini tiri kuchechi handiti tinopiwa authority fanike zvatakambota zuro ire kuti mati hatendi mambo adamu andinoona kuti ndauya kuno kuti tiri kutokumbira kuti tinodzo kana kushaisha unoita asi kana tiri kubatsirika zvese zvototanangudza kuda kubatsirika kuti tikatataura zviri mukati handisi munobona nyaya ipaii umwe wenyu paanoenda mberi wamwe anodzoka kumashure wamwe wenyu paunoenda mberi umwe anodzoka kumashure saka ndo pane dambudziko renyika because kana makazive mubudai kuchechi takatodzokera kuchechi makadzokera kuchechi asi dambudziko hamunakupedza
Tinongizosho arinopera saka mirai nhasi pamauya panapa hapana kunongedzera munhu wakurunoa nhasi pamauya panapa mauya nenyaya yenyu handisi isusu tisi takunongedzera kuti zvomasojairira zvo mamuri tii kubhoera tatinongedzerwa neuyu uku tatinongedzerwa neuyu nhasi mangouya handisi totangu tichienda yapa but makuti mimi hamusuda munoti amirai munotanga madzoka chete inini inditaura pachezvangu ndati muda wesawa kana iyo wacho muruda utori chechi here aiwa kuti ndauya kuno kwani muningina uya tonditi mukoma kwaita nyaya andisongaragara kana ndikabvira chazvozi zvefosipa ndiri kuti handisi kuramba izvoizvo kunoti nhasi tikutoendesa nyaya kuchechi imoyo kwamuka nyaya iya yamuka ndopiwa authority yekuchechi saka handizodzokipa uko nditaura kuti ndakaenda ndizotikumbira protocol dzedu dzechechi ndati kana muda authority nditofonerese zvakanaka zvakanaka izvezvo ngekuti ndikandoamba ngauti kozvo mwambozwa pari kubuda kuti ndiri mukati ndiriyomuaaonosera munanga uyo adzikakotaura nemi makagara madisa uyo uriapo adzikakotaura nemi makagara kuti ngoma taura ndaamatazivaitosukadzaaonosera munanga ndapepezvaona randidzokereri vateerera yekuti kurutaurwa handisi kuzwa ndine mvumo yekutaura ndakamira ndiri panapa ndega ndingaeni kubatsirei problem yenyama iyi ndekuti uyo muningira wenyu uyo paabva paangakagara achibvatsira kwamakuru ndienda kukuudzai zvekuita muningira wenyu bambo haangatitauri nyaya yekuti anzi nomutanga nakumbira chechi iye mukadzi waurora magumbidza saka muri kuti what are you saying imi muri kuti mimi muda kukumbira kuchechi muda kukumbire kuchechi iye muningira wenyu mukadzi waurora naye kuti yaringaninganga makakumbira here kuchechi dati makakumbira here kuchechi makakumbira here kuchechi iyi nganga dzirikuswera mboko mirai tati nganga dzirikuswera pamba pemukadzi uyu makakumbira here kuchechi ndosaka zvatanguita pamoko imimi kana mutisida kuenda panzapa inini munoenda kugara kwamunogara mozwa zviri kusvikira kana imi yavo yavo mozwa kumbira kuchechi muri wani asi nemukadzi wake tauriri izvozvodaza upindi baiwo because iwo kana uda kuti ndizotaura saka itini panapa wauya kutishandisa pano wauya kuti tamapedzimira wauya kuti tamamira utauri wakagara simuka ini ndiri kuti ini mama izwa shamwari nyaya yedu nyaya yangu iri pekuti handisi wataura iwo pausumuka panapa kuti chechi yakati endai mogadzirise matambudziko ukataura iwe kuti hausi kunamata iwe uzotaura pakati takambomira kunamata uzotaura here pausumuka ukati takamira kunamata chechi yakati ende mugadzire nyaya dzedu izvozvo toda kutanga kuchinja chii wada kutanga kuchinja chii watitaurira panapa kuti kana if you want tinokuta replay clip video yako iripa tiite here replay ini ndiri kuti kufamba kana wari kutendera kuti
tiende kukumbira tese family ndatizo zo tikuzwirana nazo ndosadadaiza hama zese kuti tifambe as a family kwete tiri waidi ndopanda karamba mama mbeze muri boga tinokwana papanapa asipo ndiani family zhinji wakita panapa tinokwana papanapa isu tati andisikura pakufamba asi tizo zvatikuda kukumbire mambo kuti watitendere no it's okay atikurambidzi zvamurudii zvamuri kudai atikurambidzi temwa watotibvumiri tikurambidzi zvamudii asi isusu tinomanikana mauya mukuti muno tinofamba nezvamunei mataura hatifambi nezvo because isusu ava takubvunzai bambo tikakubvunzai mubvunzo kuti bambo muri kugara namai avo havana mati imi muchiti muri mupostori asi mukagwenyu havana mati muri kuti nethis awkward arrangement yekuti mukadzi wenyu wamurara naye mumagumbezi ari kuuya neng'anga pamba handika then imimi moti handina ndikunabata asi mukadzi wakorara naye mumagumbezi angarakuya neng'anga pamba uruti wataisei asine chipostori maprofita ari kuya kwamurehwa nekupi kwesoko haasi mapostori kwamaranga anoswera rumba mako asi uya pana kuda kuti nyipi notazi ndombokumbira kuchechi kuda kuchechi ipi yoda kukumbira iwo chechi wakang'ora kare unganyepera unokaita sei bambo wakang'ora kare changabira ono wari kutishandisa mumwe akusauya pano ina mauya pano unobatsirwa ndinoruta nemambo nduramba because mukona problem yenyu ndekutipedzera moyo problem yenyu ndeyekuti mimi mauya muruti mimi muna nedambudziko nemi ndeuyu mukona pandambudziko racho muruti mimi muna nedambudziko renyu rese ndeuyu handisi uyu wacho uri panapo kuti zvamatitaura mamugatende vai dzichenesa imimi wacho muri kunongea neproblem zima kuti akatakataita kuchechi muri kuti imati imimi mataura mega imi kuti kwese kwatatu kuenda ningiro ndiye anga achibatwa ende kwatatu kuenda kwacho kwese anga achitonongedza n'anga dzacho kwatiri kuenda ndiye handisi tochiti no it's okay no problem nhasi haana kunongedza haana kuita sei akukunongedzerai ndiani ndini chienda yavo munoone munhu uyu handi mamata kuti saka uyu mukadzi wenyu ada kukumbira chechi mupi uyu mukadzi wenyu ari kuti azi ndikudiwa nezvekwamatasva ada kukumbira kuti ada kukumbira haana kwada kukumbira nekuti asitadzoka saka unoenda nani nini pari zvino zvimbirirei tindiende nababa nena titiende muri wairi amirawo pasaidi awozoita zvechechi zvavo semhuri otati munhu ese avhike zvinoita pachita munhu akachena pa umwe azi pane akaona munhu kwa kusouth africa akatofwa handii mweya yacho iri muruisa mazorogezake mweya inini ndikuda kuti vanhu ava vanofomatazvo ngavafambe mumusha mavo mune zviro zvinorema matizwa wana mumuswera anenge kutoona munhu ari kufamba pamberi pake mazvizwa kune nyaya mumusha mavo vanhu ngavafambe vagadzise zviro zvavo wangu vari kutambudzika mune mweya wakaipa ngavafambe vanhu imo musha mavo mumu ngavafambe inini ndiri tezvara inini uyu mukunda wangu zita renu ndini garauzive kutibatira aiwa mukona nyaya yavo mukadzi wauya nababa wake anditi ende mukadzi uri kuti zviri kundinetsa pandiri ndezvokwamatasva wana matasva wacho wari kuti munhu ane dambudziko wemweya munin'ina wedu uyu handizvo saka izvo zvita kuti tichiendai apo kamupuruvhe kuti dambudziko riri apa nezvamuri kufungira apa ndizvo here wana matasva wacho futi iwawo ndo hakuti totanga taenda kuchechi tokumbire kuchechi wati tiri heda the accused wati tiri but awati wasina nyaya avo wekungonoteerera badzi kutaurwa ndo hakuti wakachenei iwo wati ndo patakutaura kuti taakutanga kufungira manje takuchitanga kuchitofungira manje
kuti mimi wacho murunyepera kuti Tumacheche. ende patanga kutenda mutone kuti pamatanga kuti takabata zina ishemandiya watodzoka uchidzoka kuchechi ishemandiya ndiye angambokuisa ichechi saka authority kuti ishemandiya kuti idzoka kuchechi akanga iwana kuti because wanga kuti chimbomira ichechi wati wakuru wechechi ndio akanga kuti mirai ende mupedze chi dambudziko rei kana mazopedza mozodii mozodzoka but mimi right pamakadzoka kuchechi wakuru kuchechi pawakakusvikawo andingaona kuvhunza kuti zvakapera here saka pawakabvunza kuti zvakapera here makati hapana chipi zvakagadzirwa. Right, pamusoro nyaya idzi yataura mukoma ari kutaura zvekunyepa because taane 10 years tisika mhorosani bakana kumosana nenhau yacho yarutsana kwaita inini shuwa ndakauya nenyaya muno yananyatoti yashupa mukatiti emergency panapa tinondoenda kuchechi mukati endai movhenekwe uko tikabuda shuwa nemapurisa enyu mbomunawo panapa yananyatoti saka iye mukoma uyu une munin'ina wake asiri kuenda kuchechi ba wakatomiswa chechi yepostori kuti hatina matinewe baiwewe usina uri pachinyiba ngozi yakoba iri kubudirwa wakadzivo yedu isusu kusanganisa naye maiguru saka isusu tikataiwazve inini kana muri nditi ndakauraya nyatoti wacho ngaabude ataura munin'ina wake wacho iye wakati haatoripo baba isusu tambuya tine maissues mairiyo yedu isusu kuti awa maiguru namukoma ava timboonesane pachedu kakati tundoziva kuti indoripo ngoti haina uripo kaba wakagara mukoma iye ndiye akatungamira pamberi pamambo mandeya kuti isusu taane A and B matasha A matasha B ine ndaifunga kuti kuya kwatoita mukoma kwauya kuti ibatanidza manje kuti waning'ina ngatichiite kuti tise musoro pamwepo zviri kunetsa zviya kuti zvichibude pamhene isusu totaiwa zvikauya tigadzirise tondingogadzisa sei mukoma kuti angazotondiroverera kuti iwewe ndiwo uri kudaidai ina manje ati kuramba bengi ndiri kutaura kuti ndiripo maiguru acho kana aripo kuti angasikabudwi nemunhu ari kudzi akauraya namaiguru nemunin'ina wamukoma vari kumba uko wakatomira chechi iyo so wane almost over 10 years amiswa chechi hakuna kusvika kuzi agadzirisa hapana chagadzirisika saka ndiwo imwe nyaya yanoenda uwe saka inini namaiguru pari zvinezvi inini namaiguru apa zviri kuada kuti inini nditi kana ndine chekuita kadoko doko kapisi topinda tocheresana ngatidaiso sekuru aripo uyo aripo handizo iwe uripo mai wako aripo wana mukoma wako ari kuda woenda asingadi woreke handizo asi iwewe namaikuru natezvaro nambuya kana nepeni nemukadzi wako endai panzapo modii mozwa zvenyu musi wesatati mukoma imimi modzoka panapa imimi neuyo neasara kumba akadzingwa kuchechi neava wacho futi wese mova machipinda apa makupindira remusha makuchipindira rechii tichizwa kuti musha macho imomo chiri kunetsa chii saka isusu takuchiti tikukupai nhasi kusvika musi wefriday ndichange ndikufonawo ndizwa kuti mafona here kukumbira authority nhasi chibva yamaenda mukumbira authority ndazina mamboti mumbokumbirawo nyaya dzanese saturday moya panapa moendapo semhuri muchitaurwa nyaya dzenyu dzogadzirwa asi nhasi maikuru nani natezvara baba munini nambuya kana nemukadzi wake moenda munodii munochenesana asi baba mukuru namukoma mukadzi wani mukoma murume wamaikuru kana muchida munoenda wako dii kutera nekuyewa muchizwa zvirudii musikadii titese here saka ngatite chii 6 June right saka imi manzi pa next week yakatozara saka toya muswa 6 June
6 June yamhuri yese. Asi nhasi mai nemukorore nemurora nasekuru namaikuru kana bamukuru ari kudawo Unofana kuenda unozoturikirwa ndiani? Iyo anofanira kungwara ziya yakadaro chasangana saka handei ngatiende panzira handei